DJ Chino. That don't say me say what mushile motherfucker man from Kingston. You know, we in the DJ Chino. Badadido. Iripo badakobada, sobada. Hey, yababa. Burabadada. You're rocking with the hottest DJ. Akufkafa. Kufa kana kufenda. DJ Chino. Chino nechino movement. Say again. DJ Chino. We are endorsed with the one and only DJ Chino, the baddest DJ representing Barry. Yaman Ting Shalaf, you don't know, real. DJ Chino. DJ Chino. We up DJ Chino to the fullest. Pretty. Yo DJ Chino, Pitbullino. Umtanteni. Hey man, Devi say DJ Chino. Chino nechino movement. DJ Chino, MAG Kala say that anytime. DJ Chino, ndashika. Big sound in the building. Woyo, yeah, wam today. Chino movement. DJ Chino Ghetto PodCast. Maiza boys. Mawana tada soga. Tapika magrazi ka. Tinta da kwa wanyira mji. Mpingo maiza. Nasi ndimungu kwa na murefu maiza. Awa Jabureza asira kariba ka boys. Tinive duftu kumbare foot maiza. Nasi dina tekniki aka maufu. Lora miu. Big up. Chibataura. We have to say na chibataura. Family. Yeah man. Wagwan. Yeah man. Boy di mawex. My DJ. Suwa ni gawe manungu gawe. Telefone magazuri ta aise. Yeah. Senyanzu iseshasha. Yeah man. Tinenge tichiona. Asi bamukwanise kutuona. Yeah man. Nekuti wewe sinojira waita sei kwasviba. Masikata amutuni. Yeah man. Ne uchifamba omuru. Yeah man. Kuchiriro tumwe tuchiri tusina basa. Asi pane pekuti ukatonzwa zizi rapuma unozoti takufana kugara mba. Man. Saka ndiripo DJ. Ipati titiri mumuzvinu. Muripo. Nemasaisai mukatitsvaga titiri muzvedu. But variloya ndowani kwachimuziva movements. Yeah. Waiziya. Yeah man. Semafambira enda presidents. Yeah man. Oyo 4. Yeah man. Upu. Timu pana baka. Tubu eso. Oyo. King. Saka jau ya chimambo. Kiri kutonza tambo. King. Aho. My baby yakachena so. Keto yutira kachena so. Una koko vakachena so. Aho. Na una makule vakachena so. Kelly. We just do it like Nike. Watch Stella. Kelly. Now gonna Jordan. Gucci gonna Dida. Louis V. Balenciaga. Mapindo Santabana. Chibora. Tapenya. Kungenyerenzi. Chena. Kushwada. Tafena. Ino. Takena. Kelly. My baby. Ipena. Kumare kune shop ya machena. Wola. Tupo chaiwo. Kuvena. Yeah man. Wam today maupu. Remember it's a summertime general. Chimambo. Yeah man. Chimambo. General. Already vakaloja badness baba. Yes, One pull up. Yeah man, respect. Come on. DJ Chino. Mambo. Kusika baita wiki. Kutoki. Anditoki. Davi. Chimambo. Ngeka Davi. My baby yakachena so. Aho. Keto yutira kachena so. Aho. Ona gogo vakachena so. Da ona makule vakachena so. Kelly. We just do it like Nike. On Instagram, them like American. Now gonna Jordan. Aho. Gucci gonna Dida. Kelly. Louis V. Balenciaga. Mapindo Santabana. Now gonna Jordan. Gucci gonna Dida. Louis V. Balenciaga. Mapindo Santabana. Versace. Yeah man. Gucci. Next Bawachi. Say Hachi. Yeah, we have Chino movement. Without words, To the world. Mi general. Dusirani. Mdara inini sachi mambo sa king ndinokuza ma queens.
sekuti mungoona kana mumzo kanibereka ndi queen madam wari padeni ndi queen saka ndinoti tikasvika panzvimbo tinofana kurecognize maqueens edu ndasvikawo pa Chino nechino podcast ndinoziva kuti kune maqueens kunana mambokadzi veipapo yaman chimbova panjuzu anzi njuzu man okay njuzu man level up ana manjuzu man tochidedicata futi mai chimambo ameno anyway you there na mama todi mai mofu mofu auya ka futi navo ku man na mama Chino nechino yaman we dedicate this one aho mama tazowana kangu kanaka kamskana sarakadinga mama maiti chirora nasizwa itika mama ndauya nayo njuzu rakadai besure mwana una rakadai rakadai besure mwana una rakadai we uri njuzu nditore tiende kure kune njuzu kure ai wewe uri njuzu nditore tiende kure kune njuzu kure wondidzidzisa wanna meet your people ndikasvika ndova kwazisa kure chimbondidzidzisa ndite mukwasha pasi pemvura ndimbonyadzisa kure ndarora njuzu upenyu hweduka pasi pemvura ndimbonyadzisa kure ai wewe uri njuzu tore tiende kure nenjuzu kure ai wewe uri njuzu tore tiende kure nenjuzu kure mama tazowana kanaka wola anzi njuzu ka the girls them njuzu ziriwani yes iri ratori megore remember ngi paruko ma weeks akatazi wambucho zvimakap clash when we remember clearly ndinorangarira clash yakaitwa muna 2013 14 zvichatanga ndakatanga kuenda kucup clash muna 2013 yaman na 2014 idea na 2015 kubvira pa 2016 tatauno tadzidzawo zvinoda kudzidzwa tafundawo yaman tatorawo tawinwawo zvinoda kuwinwa tikaziva kuti aiwa kune vari kuteerawo vari mumashure makatombowina mukana uyu takatombowinawo zvatakatowinawo panguva iyoyo pastaira yacho panguva iyoyo paati rachoni kusvikawo tava satisfied kuti kuona taachieva something pagame iyi then takufanira kuupgradeawo nekuti kune vamwe magetoits ari kuya mashure varudawo zvinzvipi vanofanira kuwanawo mukana iwoyo so same way big up Chippers promotion vakaintroduce Chino zviriko chibaba ichi aiwa manaka saka zvaizvezvi zvedu aiwa tinongosimbisawo mayouths nestuff tikaendawo kusiti ngoma kwa tosvika tichingonobosawo nguva yedu kuti tichanisana neva last cup class mamuriko this year ndakuenda vanobatika ini ndakapedzera 2016 ko pichicha kuitika kuti chinotowanzoitika ndechekuti especially musunoitwa cup clash teto rine show kana ubet bridge manager toka vamiri kutsvaka mashows handitorari padeni muchazvibasa but ndizvozvo handiti mashows but tikutaura about futi music because kuna nasi sipo kuya futika techino market futi mango kumafuta vanhu vazive kuti technique ariko yochidza vanhu saka kuzvida kuenda ikoko kunofanira kuti uindwa mukana tikawana tinotoda kuti uenda ikaucha yedu iyo ndongo yakutaura manje most of the times tinenge tiriko kusiti ngoma tikasatoita show yekuti inenge iri kure but pane vetogonaita show kana kuSouth Africa kana kuti tiriko tiriwo kurewo handiti saka mutaura kuti mushaya time yekuzoenda kusiti sports kubva 2016 ndo zvikutongoitika nyange usina kuzvitaura ndikutoona kuti ndoanza yacho woyo yamani uyu anonzi technique maiziya chimambo yamani maiziya tamboyaichidza vanhu nengoma iri takazowana mabasa Trini, Pablo, Blessed, Waiters, Boskari Technique
freestyle, military side, nichatambanema vanachiwanevana kungazigure vamwe vachoma dazikava dzembozera ngavavure no batting no kutigira ngoma kunge matoda bin disiwe mafanesi kunge meseta bin anashika pesa nino buda ne win no batting no kutigira ngoma kunge matoda bin disiwe mafanesi kunge meseta bin anashika pesa nino buda ne win chinatoka mbukurwisi ndobva ndabira vari kudzedzereka kunge vamukabira amwe vachifara Chini, Pablo, Blessed, Waiters, PodCast, technique, freestyle, military side, nichatambanema vanachiwanevana kungazigure vamwe vachoma dazikava dzembozera ngavavure no batting no kutigira ngoma kunge matoda bin disiwe mafanesi kunge meseta bin pandasvika pese ndinobuda ne win no batting no kutigira ngoma kunge matoda bin disiwe mafanesi kunge meseta bin pandasvika pese ndinobuda ne win ndinotoka mbukurwisi ndobva ndabira vari kudzedzereka kunge vamukabira amwe vachifara kuita kunge papira zvese iwe usangokamira ava vakaremadzwa nemadhisa vachaimba saka vakutsvaga minhana kwamakandiwa wayotungamira namapo vakaonari vakunyepera mhepo havana chavanosiva no batting nokutigira ngoma kunge matoda beni La job, a big tune that, me general. Iri ngoma ndirarini A fire time. Muchiurangarira 2016. It should be 2016. pamakapedzera kuenda kukapkulash Kana 2015. yeah man Makura. ya pafamba saka tine zvatakarongeri apa tine ma EP kwazamwa ma EP ma album flop ma yeah meno mangoma ma singles ma album flop kana ma album stop kana ma album rope munapi mulipapi ariko isusu manje mdara mngona zvatinoita DJ ukoona patinenge takanyarara pai kana kuti uona shumba yakarara usofunga kuti yakafa inenge chimeditate inenge yakazorora ine chitorota chionera zvaikuita sei ndine ndandi dzandakagadzira ndotenda maproducers andiri kuweka nawo ndotenda kuti DJ makati tekida kuti papindwe maprojects papo ndisimbise zvinhu yaman tine EP ratiri kubuditsa but EP richange rine masongs mashomanana yaman nekuti hatidi wanzode kuwesta marecords DJ Ino Music. musina chamati manzwa panhau idzodzo nekuti zviri kunzi ndo zvamuchapindisa Christmas. yaman saka toti atichike November tori kure ivapa tiri kutofamba pane zvikutoitika nekuti yakwatatoita pane zvikuita sei zvikuitika semunhu anga asiri kuoneka mukaona ndaoneka DJ pane zvikuita sei pane zviri kuitika zvimaweks andizvi ndoyofeya DJ aiwa so mangoma alright kana mashows uko hamuna zvamukusangana nazvo si zvatambosangana nazvo gore reriya pai kuya uchiri kuketa here makundifungisa zvipere nekuti zvipere nekuti musango DJ music industry itori jangu anoziva kuti mausketi takatombokanywa taenda kushotadza kutodzoka komokona kufa muchinzi matoenda kubasa imuchigaya kuti pamwe vanhu vatoko hai mapromota but imimi matokidnepwa maiwani mashuru because imimi papfungwa dzenyu sevanhu vanenge vari pabasa hapana pekuti uchatarisira kuti munhu akakudedza okuzoita kumana doti tiite shoko kwakati oronga nemanagement staff ufunga kuti pamwe takunoitwa chisiki kuti ndezvekujoza kana munhu ari kuzimba futi zvinhu zvakatoitika futi takaputsana nerufu but still mazuva ano takuitawo tichito setinongwara-ngwarawo but churu sei chicho chaitika aiwa paipe ini ndotogaira kuti pamwe promota angari mutiri
Rari jete. Ah boss. Promoter ngari mjiri. Ah boss takazokuenda kushoka. Takatono haiwaka waiziya. Tunosvika pavenyuka. Takatonza mapindai waiziya. Gari ameenda kustage. Tashaka kunzi right. Akomana mauya zvimpana bada pana mai. Ayushuma yazongosimbisa uzo. Satambi kubva kwarare. Apa uzive kungoora utombozo kunofambwa sei kana ndadzodzukira umba. Iwe. Kawadya zakaitwa ere. Asi ngomana akaimbiswa maoreji. Akarwa ngoma dzake dzikanopera waiziya. Zikanza ewa. Ngoma pere chipudimbiro masonga atoki. Chipudimbiro masonga akimba masonga akina. Ukanganwe. Imba masonga ajasigina. Timbiro kwa apera esa unoziva vanhu vanoziva uswa kuti inika apera fanenge mazuva atakapisa bumbeto pamasonga yake ana ndinodza musika wa police wanza ayo imba iyoyo takakunzwa kuti ngori pari dhimiro ngori pa stage yako tainzwa takuda dzivamwe vakaimba pari dhimiro timbiro shamwari unofira mahara shamwari paraka stride ndonda ijara nepepe isina mari mwomwe pepe isusu yedu ka taito staka muruzo ere asi yakandirwadza DJ inzwa inini pane pamvuru era anyedza chadzipereka nanzani na sawira wako Bobby unoketa kuti takazoitwa wangu takanoti tichinosvika yanga iri wedding richichiye kumvuru ukoko yamani modeling yanga iri modeling show mabhebha amodhela apedza zvikanzaiwa shasha ngazipinde dziberetse dzimbopolisha ino pamushini yamani tabosa uri pakati pekubosa promoter anenge atoenda ona kuti nguva yatakazopedza kuimba tizotanga kuti tapedza ko mudhara ari vanhu vanonga kutanga vasinga kuziva ndima muchiimba imini nzi mudhara ndiani pa service station akomana boys tichidziya macardbox handana uni tokusagozi macardbox atakasi saka apa gaya muri artist baba muchitimaenda kushow mangomani ihondo but koti wodzoka kumba usina zvekuti ukasaenda kushow iwe usina backup unoona utadza udzoka padini unokanywa waiziya because ndopaunotangwa vanhu kujoza kwaroti ambiri yekugunduruka hakusi kuda kwavo but iwe usange kujoza uku waenda iwowo munhu akupa tiketi rekuenda chete uri pakati pedhanzi ndo panoitwa medzeze pepe unosara woimba because iye mari yake yakwana ari kuona vanhu vari kupinda mbawa wapedza kudai so unosvika uchamuone munhu variko vakomana vazhinji vakaita vanokuudzai vakaita makoro urozotamaita rimwe basa apo iwe waenda uri muimbi upedza wapiwa graft waziya wautota rimwe basa promoter pajosa musadaro imimi apo waenda kubasa wanopiwa one love ndetoda unai hapana tetine mhuro tatobva kuno kuchitikuenda kubasa tesora hapana todzokonika something pamwe watochema kuti hapana teke una uri wangu chimambo ngatidai nekudai nindati bho padhendo senataiwa hamaya ndikunotsva gozi kuenda kushow 10 years murume asitadzoka pajosa wastaka kushow asitaka but una ini joza nisonzwisisa South Africa kuti nema artists zimnatso chichi chinonyatsoitika asi maartists emuzimbabwe arifunga kuti akagarira kujoza ndokuti zviite anoita sei because vazhinji vese varikuzopera vaika varikunoperera kujoza ikoko aramba kudzoka waiziya because chadanoziva choti mangoma ezimdanso arire achibva kujoza chiya kuzimbabwe nyange zveni mune equipment rakachasei nyange mune mamuniti akachasei nyange mune internet yenu but mangoma andorema mangoma yawo kuti arire achibva kujoza chiya kunoku andobva kunoku achienda saka wouya anengaita one hit yoyaka panohaiwa waiziyaka anombastikira ikoko chichaitika kuvhunduka level kuvhunduka level kana kuti kujoza kune beer wawa kune beer kune madrugs nyaupi anodiwa nechi nedzimwe shasha dzedu saka kona tanga kuvarairwa nemadrugs aya varaidzwa kune dzimwe shasha dzinotoda beer zvokuti black label kune 1 liter kujoza 1 liter kuno kunika kakakoti kune 1 liter unozoka kumbairi kana unozoira ndatobo waiziya saka ndo panokorera vakomana vanenge vachivhunduka olevel rekuti kujoza inini hangu waiziyaka but music nechitononodzakwa waiziya music inosimukira kudini tine list ravanhu vobhuvaana South Africa vaiziya vachibva vanopera waiziya ini joza iyi waiziya sataure mazita please aiwa mazita wazinei nawo waiziya
but alright Wiki akatadzere unogara kana uchosa kana unogara ku Dubai kana vesana chapresa here Winky zomunyati zvangu big up to Winky Winky kona manje vavanhu vakuru vakamaster chisini cheche because uona iye makore ainawo ndisekurika afanonga achitoita zvinhu zvezvezve but uona chi munhu akura but akamaster ibasa rake Winky ndoso ino zvake zvinongoendeka zviri professional ai uzoyeba nyanya technique pakuti Wiki dine level rake kana achidogara Jose anogara ikoko right ndo panoda kusvika ipo anditi life bo but iye anotozi akamaster chisini cheche because akatoona kuti kuona masini anotanga kuputikira kunoku because kunoku ndoko unoona understand music yedu zvekudaro language yedu saka vanozendera hama dziri uku nehama dziri uku zvinosecha kuti kudheni waiziya netumwe tumazulu netumaxhosa twakuhelo mzimba achiridza mudheni mani waiziya maki uko manje kuti ngoma dzipushwe kudzoka kunoku dzisvike boys boda kuziya boda boys ngoma dzisikwanisa kusvika kuya chase tikaiona tiaiweka waiziya todzoka kumba toshanda tomira uhaiwa manje mada takadagarira ikoko manje makuvhunduka me want to say big up kuma guys ese akadzoka ka the likes of Fana Platinum Prince unosere confused waiziya aisisikirizi chapakana blood chacha Josa yakatobomukwadza akatomboda kugara uJosa waiziya yakatobomukwadza waiziya zvitime iwe kuna andikuona zvitongedza dzika chiona mazuva pakadzoka paipai vazonogadzirwa skill zvatanga kutoda kuita waiziya Josa paipa anofanira kuona example rona Josa yakatako waiziya asi kuti hanzi musaende ku South Africa endai mashows modzoka maiziya sazofunga kuti wakudorovhura studio ikoko kautoti wautozisa Casper ikoko wautozisa Buffalo Soldier ndiye munhu wangeta akwanisa kuita zvinhu izvozvo ndiye ari muzikamwa ikoko South Africa South African saka asi vamwe sa dai maipeta iyo waiziya but DJ ndine munyaya akandozoitaura already agaro itaura ndimunga chotoitaura sema elders anditi ina ndisi elder skeuta aiwa andisi elder anika skeuta kumberi yamani idingori elder muchinu nemuzvinizi uona pane manotsa ndau ndionese yamani mayutsangu andiri kuona rase vari kusumuka izveso anditi yamani ukuona zvikuitika pane area yandiri kuona ikuitika because ukuona mayouths angu zvanachitora zvemacup clash zvongo chisasa zvazvo ukuona ucup clash ndiko kunogadzira momentum kunogadzira zita brand rako zita rako rigene chi-exposure but hatisi kuti kana wazoya kustudio futi uramba uchikotuka vanhu futi unofanira mboto utomborowo music futi waiziya inotomborelata nemunhu wese waiziya saka uona chimwe chikuita kuti vakomana vapere vakomana kuna nyaya yekuti vari kuzongoramba uchifunga kuti vari pasting angoramba achikodhisa achishanda kana munhu uyo but munhu uyo anenge akutorowa kana maworks ake saka munhu anozviita kunge futi amubhita munhu uyo waiziya saka imwe advice yandataurisa ndakanganwa DJ kuti hapasi pese hatisi kungoti pese kanga tingorambe tichiitikana ningiti aiwa pamwe pese iwe asi madzara edu iraya because madzara edu ari kukonzeresa achatara masa zvedu but maziya madzara edu asi ari kukonzeresa ira business rawo because iwe ndiwara machita zvemacap because izvo zvibrain dzavanhu dzamucap crash aya madzara edu ari kubenefita chete pati kata kutaura chokwadi vamwe vanhu vakatourayiwa mazita hamusadaro madzara kana the likes of Mbida ndotorwadziwa because Mbida kuona the artist wandinoziya kubvira long time Mbida arisishingirira waiziya kadhava pamwe zvakatomuaffecta career yake andikuona totarisa kuna ngale handiti anga agena momentum handiti but pane zviri kudiwa pane manotsi ari kudiwa papi ipapo pane zvaakudiwa kuti zvese waiziya kune art yaunenge wakufanira kuti wachise because takuda music vanhu vacheuka vanzoti tina kuna ngale ndiyakape ameno ndiyakaita zvaakaita kunonzi kuchi kucup clash vada kunzwa tanemba nezveyo saka kuona ipo paipai ukatadza kunodaiswa zvinhu zvako waiziya unoramba ungori wecup clash wakuramba uchienda uku vanokupedza futi cup clash futika unosangana futika wakunodona makana futi cup clash koko wakunofa unomiswa futi waiziya saka ndona ndotenda management yangu inoita ichindionesa yamani sof tiuona apa hatisifanira kupinda apa hatifaniri kupinda apa ngatipinde apa apa ngatidai apa because zvechokwadi ukatarisa most of the times tikagara
waiziya se military side handika se chimambo music semasoja maanza totaura pepet chipredictors ndo zvinonoita mira pamilitary pamilitary pamuri masoja ayo isusu kuona isusu tirima hatisi masoja alright imi muri military police kana kuti ayo mutara boss military ka mira ndipindure kaini kuona isusu tisu ma military ina hati alright umilitary wedu kana dusoja wedu ausi wenyu uniform kana ukuthi but kana kuti rasta uyani rasta alikuwa kuti msoja yani rasta kuona to defender chi to defender nyika yedu aiziya kuroti ni about music man patenda kana ujose nechi represent Zimbabwe so you know andizoide kuimba music yakadako atigadzire music yekuti tinoti ngati ingoti ine kuti vanhu vakudai man tochora time yedu man nema producers angu staff boys tikuzwa zvinhu zvatugadzira zvikuenda kukuru so isusu tisu military yekuZimbabwe kana zichazoya dzimwe military man waiziya ari kuma battalions kunonga ndogadzira mota but ari military anozi man kutori nema vanhu koroba but vari mai vari va military bojo technique so that pati go lezi man mupinda ishi pani chiti vanaona pana besh Tazoka ndochi Jordan alright ndochina ndokuzira chipo wanakirwa nendandi ndokuzira chipo yo big up DJ Eno right chimbokanda ndionese alright ndionese ndimbo ande woniswawo Street more music. Buffman. Tazocherechedza tazokerefeta ukakukomberedza ukakutenderedza varipo vachakuvhiringidza vachikuperekedza vosiya futi vokuumburudza chimambo sefodya wobva wazvionera pamunhu wakanokupremera iruma zvekugonyera kuna Mwari ndakaponera ndionesei ndevapi vavengi vangu ndoda kuona ndedzipisha Mwari dzangu ndionesei ndevapi vavengi vangu ndoda kuona ndedzipisha Mwari dzangu vanoruma vokuridza semavhaipa ndevangu ndichivaona ndivape musana ukatipa hoko yomabagbaita vanobaya nemutsunda wafuratira amwe mabhiya totomwa tese ndafuratira anoisa mushonga kana pabasa toshanda tese vanoita godovotondifaita unhu wavo wemavhampaya chimiro vanosaplaya unhu wavo wemavhampaya chimiro vanosaplaya ndionesei ndevapi vavengi vangu ndoda kuona ndedzipisha Mwari dzangu ndionesei ndevapi vavengi vangu ndoda kuona chinzwa ino ndasvika ndisiwe nyika dzino vamwe vanoda nditeseta rino kupera sindobheja kani ino ndasvika ipapo zvaiko zvino kupedza basa kana ukaona iri pasapasa yovatambisa sekwasakwasa nekuti mamero vese tambaratasa ndasvika semvura yemubhombe handingugasa vada kundirasa semarara asi vaudze shumambo changa chawacha ndasvika ipapo one more Never king one more time we got DJ Eno Chino nechino we got Turkey we got Taffy kill Chimambo mambo yo nekuti pamwe pacho kaona basa richiitwa kopera mama vakandiudza dhoiri rakanaka kopera mamero ndo vanosara nekuti vanozvifonera ini ndotapira kunge uchi hwegonera ndinenge Lamborghini kumangoma handiperese jini ndasvika kunganidza sepashabhini ndasvika kubika ngoma kantini chimambo vobvunza zvakatanga rini akupisa kunge bhujubhini ndasvika ipapo kupedza basa ndasvika ipapo zvakunakidza kuvaraidza neoudze mangoma zovanakidza ndasvika ipapo ndovabhabhatidza ikaimba ngoma zichavanakidza ino chimambo chondicho tune after tune Ali go volume up with DJ one more yeah
ngoma ziri kupina kunge tafuka ndipe kuno ndimbokazi pasuka ndovaitira utinyesa mai Shell ini handipere vaudze kuti ini handipere kavasa zvinyepere ndasvika ipapo vaterere ngoma kuti ndakabekerwa inini chimambo kuita kuterwa nengoma hopo futi vachanonerwa vaudze handina nguva yekunyorerwa kunge mudzimu indapoterwa ndasvika ipapo kuongororwa vamwe mamero votaonererwa ndasvika ipapo inini pasi handingagari kunza toki chimambo kungomba ndina joki nekuti mamero ndo anafuki ndasvika ipapo handingaendi ndichidzoka kunge roki ndasvika ipapo chimambo mambo amanaki amachena akapinda kuti tachena vaudze kuti ndidhanzo chena ndasvika ipapo amapena kunze kwangu kwachena ndikati nonstop ndasvika ipapo nina ndina bustop vaudze kuti matavstop kana vakaimba vane mafustop ndasvika ipapo ndikati kungorodonoka vadirishiri ndaibhururuka vasvika ipapo chajamuka kuti chimambo chagwina sedhabuka ndasvika ipapo inini ndinenge chiwiriri kutenderera zvemandiriri saka ukaona chandoda imbiri ndoda kuti ndiende mhiri ngatipiga vese madhara nopromota ndasvika vamwe vachapopota nekuti ino ngoma ndiwe wabidza kuti bawareuta chimambo DJ Ino. rega ndikumanyisa ngoma kungepisa utari bata kuchitungisa kusvika kakumbari ndefadza bula wayo kusvika kwamutari kana kumarokeshani ndaita vafari ndiri kumanyisa ngoma kungepisa utari bata kuchitungisa kusvika kwamutari kumarokeshani rega kavafari nekuti chimambo chabuda kanepamari handirudunuke vaudze vasasuduruke kana ndasvika kuimba ngoma vaguguke nekuti mamero ndoda vaguguke nekuti chimambo rega chichamuke ndashandiswa vaudze vazaropomoke vazavumuke ndavika vidomuke nekuti tingaenda atingadzoke vaudze chimambo umangoma wandipere kunye chini mzandivengere kugona imini kana makapenga ngoma rova imini namwana nemu nekuti ndinengela mbokini umangoma wandipere kunge chini king zandivengere kugona imini kana makapenga ngoma rova imini namwana nemu kuti ngoma dzangu ziwanaokomatikomatidamashati 2015 chakunetsa mtown ndasvika ipapo kuti ndinendine sound nekuti chimambo voti vabaklowi vaudze chimambo vasabateboyi kubva arare kunobuda chinoyi vaudzi vanovenga totinedzoyi kuti matambudziko vaudzi kuti zviriko ndasvika ipapo voti chimambo non-stop tune after tune yes mdj no time to bomb aunakidza kati yeah man anazona kwakunakirwa is it tobera tisadzime is it I big up DJ Ino yeah man Chino nechino movement yeah man sa technique itoti soon mangoma ninga atokupa ndiji YouTube channel yakanzi yeah man yakanzi Chimambo Music YouTube channel pa Facebook yakanzi Chimambo Music again yeah man TikTok yakanzi Chimambo Music again yeah man saingore chimambo ndungo isaini rutoroti futi yangu dzi Chimambo Music kwese ngavati chimambo chi music pagena pochita madofu wazwadzokorezera kune vamwe mafona mwechi Yodaro aiwa ndindudaro andisiri ndadaro ndindudaro patiriteze buno yeah man saka boys anzi ingori chimambo chi yeah man chimambo